Yeah, man. Welcome to Zim Reality TV. Pamunosangana DJ Sparks Zimbabwe. Wachikupakurira mutakunanzvo yema latest paunongwavha zvinenge zvichiitika matumana ose enyika. Nyaya ndinayo panapa inyaya inotyisa, inyaya inovhundutswa, inyaya inokatyamadza, inyaya mumwe murume awanikwa pamakuwa achifukunura guva. Inyaya yekuti yandinetsa sanchakwadzeka vhidhiyo kacho obva makaona akatobata mapfupa ake amoti zvematichose ndezvechii but tirongonamata kuna Mwari kuti Mwari ngaawanire nyasha vanhu vakaita sewawa unoshaya kuzoti anga achipengera anga achiita sei. Saka ndichakwadza vhidhiyo racho mobva mariona, asi before sandakwadza vhidhiyo iyi zvakakosha izve zvakanaka kuti kana pachinge paina tanga kusvika panapa muzuva ranhasi asati asubscribe, please don't forget to subscribe my channel, your channel Zim Reality TV kuti musapotswa nezvinenge zvichipisa. Right, vhidhiyo racho wayo. Right, ndofunga mangozvionerawo zviri kuitika paEpworth, zviri kuitika munyika yeZimbabwe, kuti munhu anenge achitaya kuita sei, chii chinenge chimboitika, zvinhu zvinovhundutsa, zvinhu zvinotyisa. Saka ngatinamatire nyika komana because hatichazivi kuti vazukuru mbuya nehanda vabatwa nei, chii chavari kufunga, zvakatsomira sei. Saka ndonyaya yanga ndikuonese ndikuudze. Thanks for watching.